Uya mweya wakachena, uya ikwangu nasimwe muletiti zakawanda ndipe mweya wenyu imwe ndidzidzise rumwe Ndizondino muimbira. Amen. Amen. No pasai mose mustara baba. Nere mwana koma na nere meyano ya. Amen. Egaindi ti pamsoro in. Una pasta in charge wangu. Reverend Mcherera na mai. Na mkuya walipaka tipetu. Chinofara zvakanyanyisa. Mukota tichivhaka chirwa chinotitira zvakanaka. Regaindi ti gosa wedu. Muri kutitungamirira zvakanaka pamusoro baba Mawondo vauyawo kuchechi. Tiri kufara pamusoro sangano dzvene raMwari tinokutendai. Regai nditi pamusoro amen. Amen. Shuwa hanzi nevamwe nhasi zviri kufaya nai. Tinotenda Mwari. Regai timboti dembijana. Yes. Timboimba tichimbosvotesa Satani. Yeah. Hallelujah. Amen. Tichiti usingade. Aiwa tiri kuenda for our own place. Yeah. Hallelujah. Amen. Timakati tuma kujengele. Timakati tuma
Ufunde uri pano. You have a purpose for you to be here. Oh, ndinoziziva ndivo vakakutuma. Jesus. Mari ngavachibatsire. Ndandiri kufunga ndiri kumba. Ndiri kuti muchiitiko chakadai. Ndinotaura masoko ekuti kudii. Muchiitiko chakanaka kudai. Muchiitiko chatiri kupemberera mushamunyawani. Muchiitiko apo vari kugadzwa. Vari kupinda vari kuzvipira. Kuti mapama chechi yase. Ndazvipira kuva memba izere. United Methodist. Muchiitiko chatiri kuti zvese zvapera tichange tichizoadzana tiri pakommunion. Amen. Ndandiri kuzofunga nenyaya yecommitment. Ndenge iri kuuya mumusoro mangu. Ndikati nyaya yecommitment inofambidzana nenguva. Vadikani musoro wangu ndewekuti hatina nguva. Aiwa. Nguva hatina. Hallelujah. Nguva hatina. Ndofarira chiwerengo chawerengo. Hanzi I must work the works of him who sent me. While it is day, the night is coming. When no more can work. Hatina nguva. Hallelujah. Nguva chaiyo hatina. Ndaizofunga nepfungwa dzangu. There are things we hope to do. There are things we desire to do. But there are things we must do. Pane mutsauko. Yes. Munotarisirwa kugara zimanje ava zvisi kushata chisichitema. Achisi vari chitema bazvakanaka. Muchirota muchidzefa rino zimotika rino risingaiti rinoti ukabuda rinotaura yekuti ukatarisa pane dzinonga dzinodya serelaki nai. Pane yekuti ukaitarisa kudai unoti chokwadi ndinodya serelaki mote. Hazvina kushata kuva nechisuwo chakadai. Haleluya. Tine zvinhu zvatinotarisira kuva nazvo. But kana ndikafa ndisina kuidriva iraro rinodya serelaki. Hazvinyanyi kundiafekta zvakanyanyisa. Hazvinyanyi. But ndikariona ndinoti Mwari ngavaite sei. Ndakuioneka jeti pano. Najeti ndikauitarisiro. Hazvina kushata. Semunhu tine zvinhu zvatinotarisira. Hazvina kushata. But pane zvinhu zvinotofanirwa kuitwa. It's a must. Whether you like it or not, you have to do. Amen. Amen. Hallelujah. Izvozvo ukatadza kuzviita hauna rugare. Izvozvo ukatadza kuzviita zvine makwenzi zvazvo. So as a Christian unofana kuziva zvinhu zvaunotarisirwa kuti these things is a must. Amen. I have to do it. Amen. Ndinotofanira kuzviita. Yes. Hallelujah. Hanzi Jesu ari kufamba nevadzidzi ndopaanono ofo zvaro. Ndangotora ipapo pese kunandisvika zvangu kutaura but ndangoti regai ndingotaura ndisvike pane nyaya yangu. Hanzi vadzidzi vakati vanhai Mwari tiudzei ndiani akatadza. Mutakuri wamimba here kana kuti iye anga akatakurwa. Dzimai vacho here kana kuti mwana akatadza. Kuti murume uyu muchinja azvarwe riri bofu. Hanzi anga ari bofu kubva pakuzvarwa kwake. Zvikanzi naJesu hapana kana akatadza.
mai wacho havana kutadza, iye mwana haana kutadza, but zvakangoitirwa chete kuti mbiri yaMwari ionekwe. Haleluya. Pane vanobva vatosimuka kutoti ko ndaimufundisi ndakambotadzeiwa, ndakambotadzeiwa, ndinofunga yatoo punishment. Since ndakabvirira muleadership handimbobudiwa. Ndakabva handimboziva kuti chii chandakambotadza chinyingo. Dai mambondibudisawo muleadership. Haleluya. Hapana kana chakatadzwa munyikani, but zviri kuitirwa kuti mbiri yaMwari ionekwe. Nezuro ndanga ndine maklasi yavana ve1 weconfirmation. Chimwe chezvinhu chandakavadzidzisa, ndakavati kuwanhengo izere tinoona nemaitiro enyu muchechi kudai, wekuti tikati kukomiti yakati kaisa ningi, unoona mumwe munhu unochema misodzi kudai kuti mufundisi ndiregirire, mufundisi wainai komiti yenyu, mufundisi ine nemufundisi. Ndikati zvimwe zvezvinhu zvinotiratidza kuti pawakaita hunenge huzere hauna kunyatsozvipira nekunyatsonzwisisa kuti zvinorevei, kuti ndakuita nhengo izere. Kuzvipira kuti kumachechisi yese ndakuda zvangu kuita nhengo izere. Saka ndaizoona ndikati apo mogona zvimareirita, ndamazvipira, ndazopedza ndikati pane nekutaura ikoko ndakadzisa zvakawanda. Muchiri kuramba muchida here? Haleluya. Ndikati nekutaura kwese ikoko kwendamuita katiro zvizhinji, vanangoti ipandibata ipapo. Hatidi kugochemerwa muchechi. The choice is yours. Decide now. Make a decision. Chechi yamuri kupinda inoda magosa. Inoda experience. Inoda incident archives. Imimi mati munoda nhengo izere. Tino muchaita vakati vana. Mazvipira inowanikana. Andikazvipira mufundisi. Hallelujah. Hallelujah. Zvinadzina Jesu. Vanikani ndina zvandakafambira. Handina kungouya nje. Ndina vakandituma. Ndina basa randiri kuda kubata. Usiku husati hwasvika. Hallelujah. Saka ndinotofanira kuita now. Ndinotofanira kuzviita today. Hallelujah. Basa raMwari rinoda kubatwa now. Basa raMwari rinoda kuitwa today. Hallelujah. Ndandiri kumozvifunga ndichizvibvunza, ndichiti hangu Jesu wakaziva kuti ndatumwa. Pane vamwe vasikumboziva kuti why are they here? Kune disaster rakaita kunyangera. But iwewe uri mupenyu muno. Kune zviri kuitika ma-armed robberies ari kuitika muno muSouth Africa. But you are still alive. Uchiri mupenyu. Kuitekana kuzvibvunza kuti why am I here? Nendiri pano ndakaberekwa inini, usina kuberekwa wani. Mwari vanga vaine mission inewe. Mwari vanga vaida kukutuma. Ai vane mabusiness avo, kana vane vana vanovasandira mudzimba. Ukatuma munhu wobvisa company car yenu. Mobva maisa fuel. Mobva maudza driver. Baba Gasera. Zvinhu izvi zviri kuda kuenda kuZimbabwe. Zvinhu izvi zvinoda kudhilivhwa by kumaskati kuZimbabwe. Ndakuisira fuel zvese. Goods ndaisa. Driver enda kuZimbabwe. Matuma driver nai. Hallelujah. Mobva mazwa kuti driver wakupilot apenda kuBotswana. Nemotika yenyu. Company car. Nefuel yenyu. Allowance yemamupa kuti wasvika pabhoto stenga wasadza wozoda. Mofana muZimbabwe. Zvinhu zvakasvika
Mr. Kasek. How do you feel? Shakafanana nesu. Hallelujah. Mwari wakati pa hupei. Hallelujah. For an assignment. Jesus. To be fulfilled. Amen. Mwari wakati pa muri. Amen. Akati asitani siki munga mungori na hupeni chaki. Akakupa ichi gagai wachemuru mechemu kazi. Neshi komborero zebani. Amen. Wakati kukuti assignment yangu ikuitile nyore kushana. Kungoine mubasiri. Wakakupa nebasa muno mucho. Amen. But are you doing his assignment? Or you have diverted? Imagine the way you not feel it. Drive wako diverted route. Waku pasese. Manje wakati pa upeni west. Hallelujah. Akati pasese shatigada. Oh, you therefore. And you made it assignment. Praise God. Tirikuita ile assignment yatakatumwa na Mungu. Tirikuita ile assignment yatakatumwa na Mungu. Hallelujah. Kutaura baita Jesu. Wakatola as a matter of agents. Hallelujah. Aisi wakutipana usiwamusha. Hallelujah. Baba bani chaeno nikani. Jesus. Nikana izwa. Bati nikana nashika. I have to give a report. Kutipana. Dakaka kuwakana. I fought a good fight. Basi hapo nakaita unani wangu. Zamanga makani chuma. Kana ili biati na kashana. Amen. Hey, hallelujah. Glory. Kana ili hospitality na kakuka. Amen. Na kafraya mfuti. Na munu wama. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. I must work. Usiku usati washika. As a matter of agents. Amen. Anti-sibingua. But I must work. Amen. I'm on a mission. Hallelujah. I must do my duties. Takuzikore takuita manje. Yeah. Takutora nguwa yedu. Pakamanika. Ema bagasela. Takutora nguwa yedu. Allowance takapiwa. Takutora nguwa yedu. Petrol takapiwa. Takutora nguwa yedu. Takuisa kumabasi. Takutora nguwa yedu. Takuisa kushipa takapiwa na mwana. Nguwa yedu Yesu. Amen. Atina nguwa mudikani. Hallelujah. Don't mudikani hatina nguwa. Pane nawe ya machenge iri kukaurwa. Tiri kuona chechi tiri kufara tiri kupembera kuti ye. Ndakagara apa. Nanga ndiri kuti Mwari ndibatsireyo. Pari ndiitire inyasa. Pa 1 million yakabhadha. How much is my amount? Pa 1 million yakadepositwa. Yangu one mhuri yangu imari. Zvaka zviri kundibata. Amen. Tikati Mwari ndinoda kuzokupura. Kutaiwa pakatengwa chechi. Yangu yanga iripo. 10% was mine. 5% was mine. Machera ndakakenga. Amen. Pari kutenga wawe. Itawa zvino nenguwa. Hatina nguwa. Hallelujah. Season yacho ikapfuura. Ndimi munotinetsa. Yeah. Amen. Season yekutenga chechi ikapfuura. Munotishupa. Yeah. Season yekutenga machera. Nende nditiri kuti tingabhoti 100. But I wasn't given enough, you know. This is the time. Take it as a matter of agent. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Mariwe kudenga. Amen. Ngavachiitire nyasha. Mariwe rugare. Ngavachiitire zvakanaka. Kuti inini Mwari nemhuri yangu handisi kuzosarira. Inini Mwari nemhuri yangu handisi kuzosara.
ndandiri kuzofunga ndikati manheru ari kutaurwa hanzi I must work usiku husati hwasvika. Vamwe mungabvunza mungataura mukati hanai mufundisi usiku tinondomuka katichirara tichimuka nhai usiku hunondosvika ka huchidarika huchindosvika huchidarika. Regai ndikuudze usiku hunogona kusvika mumadepartments akasiyana. Usiku humwe hwendandiri kuona hwaitaurwapo is death. Amen. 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 Munongogona kumuka musisiku usiku hwatosvika hamuchakwanisi kutenga machero. Amen. Emanga muri kuda kutenga hamuchakwanisi kuwaka kwemanga muri kuda kuwaka hamuchakwanisi kutora that position emanga muri kuda kuita. So tiri kuti pauchine nguwa pauchine nguwa ndogara ndichisekesa vanhu kuti ndinofunga ndaichiprofita mufundisi ndandava mufundisi ndaiti chigaro chese ndipei kana manya mweti kundibhabhatidza ndimunozeva ana anhu akunyura anhu anozoti rusindinei nawei I'm doing my work. I am doing my work. Hallelujah. Kune munhu akandituma. Hallelujah. Ndandiri kutarisa futi umwe usiku. There is times of persecution. Amen. Apo pamunoshuwira amai kunge muri muno bati muchitadza kunga muripo. Nguva idzodzo dzinosvika. Yes. Incapacity due to illness. Kune vakarara vari kumahospitals. Yes. Kune vakufambisa muwheelchair wekuti ukatadza anokupusha hausviki pano. Amen. Wavati vakagara ubva wati wabva wati ndinozvidawo zvikuparidza ndichimhanya ndinozvidawo izvi ndinozvidawo dai risi gumba rangu rakatyoka dai asi makumbo akatyoka. You still have the time. Amen. May God bless us to do His work during the day. Masoko angu ekupedzisira vadikani muna Jesu Kristu. Do your best. And God will do the best. Saka baba nere mwana komana nere mweyano ega. Amen. Gaini baba Mawondo vati varire session ni munamata. Andina mwea unotongwa, andina mwea unotongwa, andina mwea unotongwa, unotongwa nemadzinza. Andina mwea unotongwa, andina